Zimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates andinogara ndakakubatira pachannel yenyu. Pane zvinhu zvizhinji zviri kuitika munyika yekwedu, nyika yeZimbabwe. Kana uchingotondoona ndatoya kudai so, uchiziva kuti uri one of the people vanodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Toda kuti tionesane nyaya iri panapa. Nezuro Blessed Geza akabuda achizoaddress the nation about zvinhu zvakaswera zvichiitika munyika. But after I address the nation, akunopedza ane mashoko akataura anova mashoko anovhundutsa. Zvinhu izvozvozvi zvinhu zvekuti senyika hamufanirwi kuzviignora, nekuti mumashoko ake ari kutaura kuti zvoni Shaun Mnangagwa ari kunzi akatenga mabhomba kuti abombe nzvimbo dzakasiyana siyana. Vobva pamhosva yacho kuna Blessed Geza kuti zvibva zvanzi Geza otanga kunzi muterrorist, anzi kuti vamulabel kuti muterrorist. Ndo nyaya hombe iri kunyanyisa kunetsa panapa panguva yatiri, kuti vari kuda kulabela Geza kuti muterrorist. And you know nyaya inenge iripo ndekuti vanenge vatsvaga kumutsvaga kwese vobva pamushaya. But munhu akangoerekana alabelwa kunzi muterrorist, chero kana ari kune imwe nyika yaanenge ari, vanenge vakwanisa kupuwa access yekuti munhu iye adzoswe kunyika yekwake. I think zvinhu zvimakazviona kwakawanda. Pane there was that guy akabuda achitaura kuti endai munoenda kune nzvimbo dzese dzemapurisa mupise muzodidi. Akanga ari kunze kwenyika uko, ndobva asvika pakutosungwa ikoko kwanga ari, ndobva adzingwa basa ikoko, bva asvika pakudhibhutwa kunzi ngaadzokere kunyika yekwake nekuti kunoko hatidi vanhu vakadaro. Saka ndo nyaya iri kuda kuitika pana Comrade Bombshell panapa, kuti vakuda kumugadzirira nyaya yemabombas. According to the man himself, ndo zvaakabuda achitaura kuti zvoni varume ava vatenga mabomba kuti vabombe nzvimbo dzakawanda kuti vazokwanisa kunditi inini ndiri terrorist. Saka unongoziva kuti vakomana ava ndeve intelligent, and ana Shaun ava vachitori vana vechidiki, ana Geza vanhu kuti vakatorwa hondo zvemashuwa. So vanonyatsonzwisisa nekuziva nemamoves ese anenge achiitwa nezvinhu zvese zvinenge zvichirongwa. Saka pakuipa pakupisa iko zvinezvi. I don't know kuti nyaya iyi makaitarisawo mhuri yeZimbabwe munoionawo sei payasvika iko zvinezvi pekuti vakuda kuti Geza anzi muterrorist. Tell me what you think in the comment section. But tisati tasvika pane something zvandoda kukunzwisai, zvakakosha kana uchinge uri munyika yeSouth Africa or kana uchigara outside South Africa, pane kamukana kari panapa. Kana uchida kuregisterwa company yako, gara wabata ve-education research ana Mukoma Owen vanokuregistira company muSouth Africa chero usina permit. Koitawo zvakare unenge une mukana wekuvhurwa FNB business account usina permit, kutaura zvekuti usina work or start permit, usina mapermits iwayo, zvinokwanisa kungokuitira nyore ende unonga wakwanisa kureceive online payments, wakwanisa kuita international transaction, even uchida kuvhurwa business uri outside South Africa usina work permit. But as long as chiri kudiwa pa valid passport chete zvinhu zvako zvobva zvatoita. So contact them on the numbers that are showing on the screen. Ungotaura nawo kuti aiwa ndabva nekwaCulient, ndanzwa kuti ndime muri kupedza masports pakuvhura maFNB business account. Namba dzavo ndidzo dzigarai matora, rovai mascreenshot, nyorai pasi whatever, kana kumbopoza video monyatsotora namba zvakadaro. Tosvika pane chimwe chikamu, kune vanhu vakawanda vanenge vachiranawo mabusinesses, zvinhu zviri pasi, vari kuda kunyatsoti business rako riri kuendere kumberi. Uya kwandiri ndikuadvertise business rako inini, unozongosiyawo chegumi, but business rako I promise you kuti zvinogona kutofamba, unoona kutowana maresults, unoona kutowana better results. So namba dzangu makudziziva. Zvamanje ndichasiya makateerera nyaya iri kutaurika panapa. Mozondiudzawo mafungiro enyu kuti muri kuionawo sei. Munongoziva kuti vanhu vazhinji vari kutaura zvakasiyana siyana. Tiri panguva iyoyi vanhu vari pakutaura zvakawanda. So sarai makateerera mwoyo wenyu. Kana muchinge muchida kutaura, muchida kuedda something or kutaura anything that is happening in Zimbabwe, namba dzangu makudziziva ndo dzinenge dzakashowa pascreen ipapo. Morning Culent TV navose vakateerera. Yes, tinotenda zvikuru. It shows that our president stands with one vision to say Zimbabwe should have. As we understand, with the game plan, if you are dealing with ZANU-PF, unofana kungwara kazvikurusa, ukapusa unosara iwe. Even zvese zvinotaurika asi notinzwisisa kuti vese vanhu vari kuti ngakuite strike, ngakuite chii, vanenge vachitsvaga chamisa kuti vanzi kuti anoti chii. But this is nongo
na president kuti the only person anomira neZimbabwe kuti Zimbabwe maagendas ayo aenderere mberi ndiChamisa chete, the rest kutambisa nguwa. Ndosaka ndizwa isitaura kuti chero mukatora munhu wezano mukatora mukamisa hapana chamune muchigadzirisa, because nokuti all those people vari kutsvaga power, and what they want power to remain in ZANU-PF circles. So they try by all means to bring all the orthodox things that can bring the power to them. But sinongoramba tichiti kuna vaChamisa, stand with the people. The Zimbabwe we want is not the Zimbabwe which kills people. The Zimbabwe we want is the Zimbabwe which is united. Yakabatanidza munhu wese, whether ndokuzano or ndoko-opposition. Pasina kuva nechikwereti kuti indofungira kuti uyu wakadai waita zvakati. So all of these things that is happening, it's a phase which shows ZANU-PF knows yakabira ma-election. Vabira ma-election hapasina zvokuita, pfungwa hapana chozikamwa, because kana uchida kuti nyika iende mberi, nyika inoendera mberi inokunge yavhoterwa. Kutongamiriri kunokosheswa ndio kune vanhu vakavhotera. Kana ukaita chokuba chinhu haugoni kuchishandisa, because panenge pasina anokuteerera. Zvinongobuda pachena koga kuti Mnangagwa ari president anotungamirira hani, ndiani anomuda, hapana ari kumuda. Yesterday it was shown, but reality ndokuti iyo vakanga vachitsvaga Chamisa, kuti Chamisa akauya iwoita zvinhu zvikuru zvinoratidza kuti vagobhilema kuti Chamisa takakuudzai kuita zvakati. Because ZANU-PF works on a blame sheet. Kana pasina blame, ZANU-PF haipo. ZANU-PF only its way inongoshanda nepakubhilema. Ikagona kukubhilema ZANU-PF zvatopera kwairi. Kana isina kukubhilema ZANU-PF haigoni kushanda. Even their method of working isisi toda kutanga taona kuti how genuine they, because yesterday they managed to expose kuti Mnangagwa is not the president. Hapana munhu anomuda, hapana munhu anoda Mnangagwa, hapana. Only those people vanoba ndio boga vachine power, vachiri kufamba vachitenga vanhu. Ukaona munhu akubhadhara kudiwa, hapana zvaunenge waita. Asisi kwatiri tinongoti haufaniri kubhadhara kudiwa, unofanira kubhadhara zvinhu zvakangonaka-naka. So those are some of the things that we need to take note of. We need to take all those needs to become a neutral and even work. Saka Chamisa pamberi naChamisa pasine zvakanaka. Musatenderera kutaurira vanhu chokwadi. Chokwadi chiripo, chokwadi chaicho, musachitya. Chero muri mufamily ukaona munhu atobhayiza zviya muudze. Chero ari muromo ndati takatogara nemi atokuziva kuti munorohwa mimi. Ngaende akatsamwa, ngaende akatsuwa, ngaende achinditi vandipuma. But unenge achitoziva chokwadi chake. Kana riri huro unongotaura kuti imimi chihure manyanya imimi. Chihure manyanya ko munombozviitireko zvokutora varume vavanhu kana vakadzi vavanhu. Kana iri mishonga makaitorere mishonga yekuda vakadzi vavanhu. Imimi. Kana zvichikupai mari yacho iripi tipei tione. Saka timu reZANU-PF, umwe unotonatsa kuona kuti wakapfekedzwa apron, bhurugwa chairo, chinyuwani chiri paari, chikepsi chichena chiri mumusoro, bhutsu hauna, trauzi chairo hauna rokupfeka. What about ungazowana trauzi riri rinonzi quality yetrauzi? Ungazowana pendi usina trauzi pamwiri pako, trauzi chairo. Vanhurume vazhinji vari kumuzano vari kuhamba njira semabhera eng'ombe. Havana kana mapendi mukati. Ngoti pamberi nebaba vaMnangagwa 2030 vanenge vachingotonga. That is not a garden of Mnangagwa. Zimbabwe is a country of Zimbabweans. If people there don't want you, must out.
Don't force people to say they must love me no matter they like or not. We are not the same. Our mind are not the same like those bastards. They are coming to you, Mnangagwa, say, Baba Mnangagwa. I can call you president. But as soon now you come out of the president, you are not no longer be president. You are a civilian like any other person in Zimbabwe. They are recognizing you about the former president. But you can never give a respect like you are a president. I can say, what are you saying?